Zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yeGafa to the Gafest yakaitwa ivo nevanhu veSimasi kana kuti Simasi up to now asati anyatsa kuziva kuti inopronouncewa ichitichi avo vanorepresentwa nechi nezvinhu zveblue. Vhiki ino yese yatadarika iyi kwaibuda vanhu vanga vanechi zvibheke zveblue light blue like this kana kuti zvigubhu hatisi kuti ndozvibhotorodhiringere asi zvese tozvitenda zvakare kuti aiwa tati iyoyo chege tinorepresentawo nemadhishi edu for Simasi oro Simasi yachoni iyoyo zvinhu zvakanaka hatizvishore zvakanaka sasingamboiti ndasvaya zvibheke zvacho chaizvo ndo bheke reduwo iri. Tobva ipapo toenda pakuti Gafa to the Gafest ndio kundoridza kupi kuNashi TV zuro tikati aiwa zvakanaka background yedu ichimirirawo zvakare background yanga iriko zuro kuNashi TV nekuti kwangu kanaka kwaibuda zvitaitai vedu sura kuita zvekuti zvinhu zvichiita mawaves tikati umpeta chahwihwika nekuti uku even kumasaidi kwacho kumativi kwachisure kwaiva nezvinhu zvaiti taitaita zvezveblue zvichichinja uku kumativi kwese ukuku kwaita zvimwe zvakaita zvimafokona zvimabhokisi zvichichinja zvikati blue yellow and blue yellow and blue ndizvo zvaita toenda pafloor panga pakatsikwa nevanhu vachitamba vachamajaya vachidzana paichinja kala. I didn't know kuti pasi paunenge wakatsika pale kwasa kuchinja kala pakaita rectangle and triangle and square meters zvakare ndo zvapa pakaita ndikati what a big improvement veduwe zuro kwako kanaka sati kuti iyi stage yakagadzirwa neveSimasi here iyoyo kana kuti newe kuNashi I don't know asi yaiyevedza zvaya kutarisa stage yacho yaiyevedza ndaitozvichiva kuti nei stage inotoda kuita light blue ngeSimasi kudero I didn't know ndasikatozvizivi aiwa zvakangonaka. Tobva ipapo tomboinda zvakare pakuti vanhu vakanga vachiperforma ariko kune uyu mufesi wakamboita chiperforma ariko kuti zvina kushata koita vanhu veIASA avo vanhu veIASA vakarepresenta izvo zvinhu zvavo zvavanenge vakapfeka zviya zvazvinoita sekuti iSouth African traditional yavo yanenge iye aiwa vanotamba zvavo nemajujeti avo avanga vakapfeka zvakanaka singamboiti tozvitenda nokuti I think tinongototi panga pane kakati nguvei tisati nyatsa kuona zvedu gala yakaita sazuro iyi tochibva ipapo toenda pakuti dressing yandinayo muzuva ranhasi I am actually representing to the representatives vochi both nekuti inini hanzo dzakavati dzigafesa ndikura nyama dzanditambudza kuti ndidzigadzire I don't know sezvo vanhu vekubhuruwayo vakanga vakapfeka zvinhu zvakati vhurumvhurum chega nditochi closest to the nearest far end chivhurumvhurum changu chichita zvakare necombination yani yabudi Gafa to the Gafest wingi d the man himself vanga vane sutu yavo ndo kunonzi kushutura kwanga vakapfeka hanzi yewhite zvakaipei ndoitawo 2 in 1 ipapo neiyo yacho cross bundle yavo yanga vanayo ichi chinhu chakakrosa kudai ichi ndowanza kuchiona kumaAsian countries ndo vanopfeka zvinhu zvinenge zvakakrosa kudero ini ndakambozviona kana ndowanza kuzviona nedressing ikaita seiyo tisingazivi kuti ndizvo here zvairepresentwa nani naGafa to the Gafest kana kuti why represent something nedhuku yavo yavanga vanayo ndazoikoni wangu kuita exactly asi ndakandasvika zvangu kudhuku yavo mbuti wingidi aiwa yabuda zvayo saka tichibva ipapo nemaraping cover kasikazvonedza nezvibvindibvindi zvavo zvavanenge vanazvo izvozvo kumakantries ekumaAsian aya vamwe comment section manje vakatanga kudanzira kuti vakomana Gafa is around vakomana Gafa to the Gafest ari kurepresenta kunge munhu weKuBrunei inyika iri kuno kuAsia yavamwe king wanda sekutoti vanenge vane zvinhu zvavo saka ndo vamwe vaitaura zvekuti vatasani saking wekuBrunei zvava kushata vabva ipapo ndokudanzira vakati zvakare Gafa vaitanzi filter us we are your school fees for 2020 vanhu macomment section vamwe ndokudanzira vakati amuchioni zvamanje veNashi TV uku ndokunonzi kubata basa uku kwete zvimwe zviri kuti zvokuti anzi tinomboswera tichimboita mavhiki nemavhiki tisina zvinotivaraidza nhasi tiri kuuya pano tichivaraidzwa chipedza madhata edu tikati hazvina kushata ndoona sekuti vanhu vanga vaita sei vanyanya kusuwa kana kuti kushuvira kuti vange vachionawo malockdown shows akaita sei anga agarisa zvavo anga agarisa tikati hazvina kushata vamwe ndokudanzira kuti nhasi mastar ese tinemapedza atichikandira mamusicians ari pano zvangonaka zvakare vamwe vakadanzira vakati vedwe pese panoitwa mitambo apa asati takakuverenga mumacomments akasiyana siyana panoitwa mitambo pese
vanhu vanowana zvavanotaura zvakashata, vanhu vanowana zvavanotaura zvakanaka. Pane mamwe mapoints andabata nhangu ndeyekuti vamwe vaidanidzira kuti aiwa siteji yaita doko kunyanya kune vanhu vanenge vane mabhendi makuru vaya kana kuti vana ESI nekuti vanenge vasinganyatsi kuona pekutambira hazvina kushata hatiziviwo nekuti kuti maybe siteji iyi ibude yakaita sezvakaita panenge pakatobuda pamwe mazimbusakwatira emari kuti siteji iyoyo ingobuda like that kuda havatorinawo sipesi huru yacho yekuita sei yekuti vange vachiwedzera masipesi acho hatizivi kuda in future vachawana rimwe zirumu ziguru rakaita sevanhu vekuAmericans Got Talent rekuti riri rakakura singambo as time goes on step by step vanosvika chete ndio zvandakangoonawo asi tichiri ipapo zvakare regai tinobata Gaffer to the Gaffer vakaimba rwendo runoni mabhekari vocalist vamwe vakadanza kuvani mabhekari vocalist here nekuda kwei vamwe vakati well done Gaffer to the Gaffer nekuti mabhekalist ari kuita kuti zvinhu zvidise zvinyatsa kuflowa muona manje ndevamwe vaitaura saizvozvo vamwe vakati koyagova kwayo here hatizivi nekuti zvese taingoona sekuti zvakanaka vakapfekaiwo malight blue nekini t-shirt avo akanzi simasi yacho hazvina kushata zvakare tichibva ipapo toenda pakuti ava vamwe avava vaikomendawo zvavaikomenda vamwe vakafara vamwe vakati ndiyo goti wedu tikati aiwa zvina kushata tochiinda panhau yekuti pane chimbo chakazoimbwa naGaffer to the Gaffer vakagara pacheya tsvuku inini song iyoyo yakandibatawo kana neni ndikati ndikarwa kugwadziwa kusvika panhongonya chapakati pemwoyo wangu vachiimba song iya dedicated for mukomana Sikara. Ndinongoti zvakare famba zvakanaka Sikara. Vanhu vazhinji zuro vakabatikana kucomment section vamwe vakafunga hama dzavo. It was a touching song handikureva nhema and vanhu vakatandaura kuti well done Gaffer to the Gaffer Wingidi nekurangarira mukomana wawaishandidzana naye zvinhu zvakanaka nekuita dedication yakaita seiyoyo zvokwana handikureva nhema even pandaiinzwa ini song iyoyo ichiimbirwa paiva inonzi total silence ndo yakaitika ipapo saka ndakatombobudisawo misodzi kana neniwo ndakabudisa misodzi ndakakwadziwa sikamboiti ndaisamuziva zvangu Sikara asi the way yaakachemewa nayo nekuti kwasend off yacho it was out of this world handikureva nhema saka ndinongotiwo zvakare mhuri yekwana Sikara inge ichinyaradzwa nezita raJesu. Ndobva ipapo zvakare ndochiti chiregai tinde kupi kumacomment section paimba Gaffer to the Gaffer vanhu vakadanzira kuti mas ekwaSultan of Brunei nhasi makapenga outfit says make no mistake I am Gaffer to the president. Ndio vamwavo zvikanzi must include Wingid's music as a part of your medical aid package. Vamwe vakati state of nation zvokwadi waadresa this is top class performance back up vocalist vakuchimhanya zvakanaka. Ndivamwe kucomment section uko presence yaWingi inoita kuti chero usina mari yerend you forget nhamo dzese. Tichiri ipapo zvakare even maviewers aivapo padaiona zvangu kuti ari 7878 pakapinda Gaffer to the Gaffer maviewers akati kukomenti kwenda mudenga maviewers aimanya koyo makomenti vanoti kutaipa typing cheti wasingakwanisi kutombona ukataipa comment yako wasikaona kuti yaintepi yamanya comment section kwaiva nehavuko kwaiva nehovhiyo kwaiva neworld war 16 kucomment section ndo yandakatoona world war 16 chaivo kuti vanhu hakunowaida kukundwa vanhu vachiti inini ndioneka kuti ndakomenda pazvinhu zvani zvaGaffer to the Gaffer. Tochibva ipapo toenda pakuti vamwe vakati what a way to start the new month of October. Uyu musiye akadai uyu anoremera industry ndio anabhutiploti makova mwayo zvikanzi nevamwe zvakare get sick Wingi we are your famous we will cover your bills earthquake as Wingi D we are your capital. Ndivamwe tikadava zvakushata hit after hit yachoka his excellence. Ndivamwe kucomment section ukoko no time to waste lyrics on your exhibition press in action. The president at Gaffer not good for the health unogona kungoita heart attack nekusipakwa. We dedicate this show to our drama Sikara Zurura Murugari nevamwe avo. Zvikanzi nevamwe zvakare unonzwa mumwe achitaura kuti manhamba emaviewers zvine basa rei. It's a Thursday and he's doing well for a show yepakati pevhiki.
Nosoti nhasi pandatomuka ndafunga kuti nhasi Mugovera nekuti akafunga kuti zuro pakati pashow yani yaGava the Gafestika yaiva chishanu. Ndosandakafunga nhasi ndotofunga ndibaiti kuti nhasi Mugovera nhasi Mugovera aiwa nhasi hausi Mugovera nhasi chishanu saka show yakaitwa musi wechina tasingazvizivika ndatoitwa shukudi tikati I don't know nekuti zvakaoma zvikanzi sipiki Gava yuawa mutungamiri zvawingi hazvi zvekufosa hazvina kana pressure mukati but they do thega voice harise kutsuna ndo zvinonzi voice chairo sanitize asiwingi we are your Carolina ko Gava rakapenga zvokwadi nevamwe ava zvikanzi nevamwe Zazisimas cover injuries inquired during live Gava performance. Zvikanzi uchamhanya nebhuru ripi saka ndozve zvimwe zvinhu zvakakomendewa anga akawandisisa makomenti acho ndikati andikakwasita sei kunyanya kumaverenga ese asi ndotosenga pari pangu pakanzi yamwe vanhu veNash TV block everyone anga asiri kuona panapa before wingiji wauya nekuti iko zvine zviGava the Gafesira uya vanhu vese vakutanga kumanya maviewers achiti varachinda muchikona kuti sei kuuya pesa but kada zvakaoma hazvo so ndozve zvimwe zvinhu zvandaita sei zvandakasangana nazvo asi pane chimwe chimbo chakazoimbwa nani naGava the Gafesi chinonzi 40 life begins at 40 tikati I don't know kuti vanga vachiti kuda ndo vakusvika 40 years I don't know ipapo asi vakachimhanya zvavo vakagona sikamboiti vamwe ndo kuti tatendeuka hedu thanks Simas for this show as of today we are gonna love one another vamwe ndo kuti aiwa this song is special to Zimbos in diaspora vamwe vakati God bless Wingi for us over 1 million likes best manager in Zimbabwe is Banda Gava you are the best Simas neNash TV matigonera ndo vamwe ava Vigilance brought the gom today watch out Shabba ndikati zvina kushata zvakanaka zvakare chirungu chomwe chinozotinetsa zvedu vamwe vakati zvakare this is international performance but our music and industry doesn't receive any help zvokwadi asi wagona singamboiti ndevamwe avo I love how Wingi interacts with the comment section data rinodhura that's very good and very nice comment nekuti Gava the Gafesira ingoti akati come on talk show ikati aiwa ndazvina kushata indinonanza kunzwa kuti love yangu anokuina pisa so unokuita kupisa so that's my best song nekuti kunogona ngoti kwakapasina zvawaita kungofuma wakangotanga kungonzi undu obva utanga kufunga kuti life yangu inokurwadza kani iwe ukantuka so iwe ukarwadziwa so saka maona manje malyrics achona ari touching zvawo atiti kuri vanhema zvakanaka singamboiti vamwe ndo kuti 40 bozve kuti speaking on behalf of the 40-year-old teenager thanks shamwari wasipaka bigi back zvakare makati life inotangira pa40 thank you Gava at 12 AM Takura is dropping the album nekuda kweipa panyora ipapa one of the few artists who speaks out against zvakasiyana siyana ndo vamwe ava ndikati zvina kushata vamwoti pakuzoenda kumaInstagram vanhu vakafarira zikamboiti vakadanzira kuti well done Wingi tagona vamwe vakadanzira kuti aiwa isusu tinotanyora mareviews vanhu vakaita sana Budi Mashaushona kuti vanonyora mareviews and is happy kuti aiwa zvinhu zvake zvakaukwawo and very good nekuti isusu tinotaura zvinenge zviri pakati pemwoyo wedu ndo zvatinotaura saka tataura izvozvo it's up to the artist kuti atambire izvizvi aimprove kana kuti kwete ndo zvakataura nani naBudi Mashaushona zvikanzi nevamwe vanhu aiwa Budi Mashaushona makataura papa kuti paida improvement kumabeka list ukuku zvinoratidza kuti zvakaita even performance well done saka izvozvo zvinoratidza kuti Gava the Gafesira rinoteerera zvakare kana vanhu vanenge vachichema kuti aiwa pamabeka list panoda kuimprove pakati panoda kuimprove saka well done ndo papa pamunozoona kuti ukataurwa papa pamacomments ari kutenderera mumacomment section kumafacebook streets kumaInstagram avenues nekuma
YouTube ukoko wadero wataurirwa zvinhu zviya zviya wokutsamwa itai sanagava to the gafesi kuti aiwa vanenge vachitiro tanzi zvakazvakati woona malegend wozoona maupcoming akuita sei achigwadzwa kuti why mataura macomments iwo akashata yet vanhu vanenge vataura masentiments ava vana budi mashaoshonai vakatotirwa nemalegend noti vamwe vanenge vada kuti hazvekubatanidza sechipisi chehembe yakabvaruka saka ndo zvatinokwanisa kutaura zvimwe zvacho zvikanzi well done zvoratidza kuti pakashandwa and he listens to what people wants nevamwe zvikanzi aiwa tabatwa especially pamasongs yadedicate aiwa yange yakanaka singamboiti saka ini ndichingotiwo aiwa well done gafa to the gafest magona singamboiti iwezve nededication yamaita iyi. Thank you very much nekurangarira chikomana uyu wamaishandidzana naye Sikara ndozvatokwanisa kutaura. Thank you zvakare vesi maziva vava takarepresenta nemabhasikiti edu iwaya eSky Blue neiyo vaneshi TV tiriko zvakare ikokoko nezvitaitai zvaitaitaka zviri mukati menashi TV tozvitenda singamboiti naivo King Blue neivava vagafa to the gafest outfit dzavo dzinonetsa asi tazamuzama tangoitawo zvakare inonzi closest to the far end. Batai zvakare pachikamu chinotevera.